get into polygamous marriages, sometimes by choice or being forced by cultural and church doctrines or due to decisions made by their parents for them. Nyaya yekunemutemo yekuchechi vanongobarika nekuti pane pasina marambiro nekuti unongori mutemo wekuchechi but vanenge vasingade kutobarika kubanje toenda pachechi atisi kuzvarira kungoenda kotaura nababa womwana baba womwana wawo vaunoda iwe mwana wenyu ndinoda kufambira pano unafambira pano totarisa mamiriri ako kuti unonamata kunamata kwako kwakanaka here uri sure kwangu akauya ndichiziva ndichitoda futi haana kuvuya ndisingazivi ini ndii ndakatomutsvaka chinoitika ndechokuti kana mwanasikana uyu ndandamureva kuvabereki vake kuti tinoda kufambira pano mwana akaramba tava toga tava kutaurirana toga akaramba handina zvandobva naye nokuti waramba The burdens of this marriage is mostly fell on women as they are the ones that have to deal with hardships associated with sharing a husband. Zvino zvinenge zvichitanganisa mukurarama kwavana vaugona kuita upenyu chakanaka-naka nokuda kwokuti kunenge kuri kudzvara inoita pane kangozi kamweya kokushorana nokutorerana nokuhavurirana nekagodo kanenge kachirarama kari mukati mavana nounonditeverawo wati uvevo nemhuri yake tiripo tose pabarika watomirira kuita vasukuru atove navakwashi hapana wakamborova umwe kana kuti murume wakamborova umwe tende kutoora amwe rudo kuno ndomurume wako nokuti anokushainira kune kwaanobva rudo rwako ndokuchakubatsira basi. Due to the problems associated with this polygamous marriage, some women find themselves running away from their husband only to be brought back by the decisions of the church council. Some women they cook no roll, but one cannot cook this. One cannot cook this. One cannot cook this. But the baby cannot cook this. One cannot cook this. Kwa wakuti wa panduk, uto buda pamurume. Uinda kumu. Uno tendi kwa kuti kana anga aome bana zote limu mchezi. Chipezo shelu idari. Unenda mudari. Ini murume unodai handichengeti nenzira dzakanaka. Kana usingachengeti zvakanaka, unopuwa chitarafu chokuona kuti zvinodini iwe. Nokuti murume wako unoti ndikuchengeta, iwe usingabvutsikani nazvo.